ndavhura mapisarema ndapukutka masodza ndanga ndichichema baba vedu muri kudenga manditora mutoro kane kunorema mwari ndene jalanja mwari makaita makandibatsira makanditomera ngerozi kandikomboraka zvese ndinoti nyangwe zvikapoma sei hakozi kuda kwako kuti zvenzewa mukore mupenyu nyasha dzababa tenda mwari wako ndowega vane simba rekuku. Ladies and gentlemen, welcome to Live Sessions, and today in studio as one artist many of you guys have not heard of. I saw him perform live and direct, and I was like, no. That's the big thing. He's the next big thing. And ngagara studio. All right, Kartel. Yes, father. One DJ Jalanja. Marasta are different. Yes, I. But swag tenor. Yes, I see the swag thing there. Yes, I. Holy Pakara to gold. Yes, I. Warari Basiri. I was Zukabazanaga. Dripping Jirema. Chirigo Kartel. Yes, I. World Bank massive. World Bank. Panabanga. Yes, I. But banga no mura. Raskumbu. Anti-badness. DJ Annex. So talk to me about Kartel. Yes, I. Mango Mama Katangarin. Mango Mangatanga died, I think 15 years ago. 15 years ago. 15 years ago. But why not break through? As that Amira ya Buddha say. Ndo true nazo na nasi. But why? Atisikuita give up mkoma. Mnongozi yomwe madzinze kumisha inonga ichitewerero kuti aiwa uyu ngafa ari rombo. Azabafa nuzikana nenyika yeso zane chipo chakadaro. But true zviramba. All right. You have to prove. Yeah. You have to prove me right. Yes. And you have to prove to the world zveshuwa kuti muri zviramba. True zviramba. Iyo style yoti azavana asikunzwa ngoma musikuida. Aiwa hatisikuida. Apa mauya nema beautiful ladies. There are beautiful ladies in the beauty. Yes, I. German are top girls. Now move alone. Moving the banga girls. Come on. Yes, I. Right. Because it's live sessions. Tatotanga ipapo. Takatisukutomira. Takato kurowa ngoma chete. Kuradanura. Yes, I. All right, let me drop this one. The instrumental is going to know. The chaka instrumental chaka. Oh yo, Baba Kartel, Baba Kartel, Jalanja, Abum Sound Records. Yo DJ Lambi, hear this. Oh yo. Yes, I. Namenda kabona yakapera, wabengi bangu kuvarangu vakanga vachera. Vakadzeve vanhu vachindinyeya, Jehova ishe tenzi mwari vangu ndo vatenda. Hamunofara here kona ndakafa, ndichipanika nhamo zangu mari ndisina. Well, all right, this is Baba Kartel in the building. Warutanga ine moto. Yes, I. Pull this one from some again. Let's run it. Oh yo, Baba Kartel, Baba Kartel, yo, Jalanja, Abum Sound Records, me represent 2025 Ali, yes I. Yo, namenda kabona yakapera, wavenge vangu kuvarangu vakanga vachera. Vakadzeve vanhu vachindinyeya, Jehova ishe tenzi mwari vangu ndo vatenda. Hamunofara here kona ndakafa, ndichipanika nhamo zangu mari ndisina. Mozotapura kundibatsira maida, patimanga muripiko imi pandaifa. Shungu tsemoyo kwaida kupfuma, ndaipfuma nepiko muchigara maramba. Muchingoti Jalanja anenge mukaranga, ndasunga chisungo changu kakuti nganganga chacha bhondoka. Bum, ndadzoka pote ndakakoka. Bum, matsvitsi ese geto ndakaloka. Bum, takabuka kaboys karekuka hoi. Chacha bhondoka. Bum, ndadzoka pote ndakakoka. Bum, matsvitsi ese geto ndakaloka. Ameno zvavo vacharondopfuka. Mwari muremo podzendere hwai. Tiri wedongo ndimi muombe chende bombai. Handizive chakatanga ihuku kana zai. Chendibata ruoko rwangu ndakwenda tupai. Handidi pfungwa dzebenzise kuti ndoti dai ndisina kumbokecha dai ndine ndai. Dai ndatowevha matambudziko kutupai. Zvimwe zvacho vonera vega chandisa chidai. Hoi, chacha bhondoka. Bum, ndadzoka pote ndakakoka. Umatsitsi ese geto ndakaloka. Bum, takabuka kaboys karekuka hoi. Chacha bhondoka. Bum, ndadzoka pote ndakakoka. Bum, umatsitsi ese geto ndakaloka. Bum, takabuka kaboys karekuka hoi. Why don't this ya kwampiga nepepata ndaiterera nekuti handikende ngevachende vodzambuzeya murombo haibereke ndabvuma ndiri rombe adze mosanditerere ndadzoka ndichishaura ngoma chabhondoka Jalanja mukoro pangoma pakutomoka muchendiona geto rese ndehobho masapota vanondiziya vanoziya ndosiya yabvaruka gonzairuka vaingondituka vaindimechesa nevakomana veguka vaidayira kutonodzoka chavuruka sachaminuka mapfupa angu kamuka chacha bhondoka bum ndadzoka bhondoka bum mazizieta
Yes, I Oh, Lord, God bless me. Baba Kartel. Yes, I DJ Lambi. Let's get you in on the G. Nonzi chabondoka. Hey, Jalanja is zita rema records. Talk to me, Medon. Yes, I elder. Jalanja is rema records. So you go by Baba Kartel kana the Jalanja. Baba Kartel Jalanja. Zita one. Kaboom! Yes, sir. All right, so how do you feel the world has not heard you sing, but you're so talented? Unonzwa say, does it disappoint you? Does it demotivate you? Does it encourage you? Kana wango mirajaja time. Ndakatombo demotivateka ngoma kutombo ta give up. Famba umapostori na mama kuenda kana udzinganga kutosvika kunzi mwana unoimba but seiko pasina chirudi chatiri kuona chiri kuitika. Allow me prophesy. These are your moments. Yes, sir. These are your time. Yes, sir. And the time is now. It's now. Respect DJ Lambi. Akuna mangwana, akuna usikira mangwana. Akuna usikira mangwana. Izo zvizi ngoma tari bvuta. Yes, sir. Chakwedu. Yes, sir. Yes, sir. Oh, yo. Yes, sir. DJ Lambi. Ameta basa mkoma matiunza panapa. Moto. Irenda kutenda Mwari. Oyo, amitse Mwari vanondida kunge Abrahama, Adama na Eva ndanamata chipo chatumirwa na chacha ndasepa vuno wangu wembwa webenze vachitendenge gepapati asi denja Mwari wangu kandipepa ona amuka marangwa ndandavo yandakapakata zibakatwa ndina mama nechekwedza makataka vanhu vetonzvora kavanizwa ndichinamata hodondorwa ndiga vangu ndakabata since 2009 zvangu mangoma ndichiponda kose mudzamusoro da kunduruma seanakonda apese pandatsika matsimba ngova chironda nanhasi mumwoyo mangu muneche ebvonzaitopa gore riya rapakagula kutakana mato takaona mamirako mhepo dzakakundwa gomba racho ndovakawira muhwanchangara mukoma wangu andipinza museko 1 vanhu vanoruma vachiporidzira bum ndambakudzwa akapisa chiraudza vanava kuti ngavatendeuke nguva ichibva kwetotsvaka jesu rwara ichetenziswa ndouya itaindinamate mumwe ane muzokwadi mhepo dzenyika dzisandikunde kwandingagotya ikweni ndichifamba naMwari wengotatonte inhamo yake mutulisi ngafe kutadzeka mukomana kuronga life yake ndapota zvangu kana iri mari musampe manjani chakumbira kamakanga majaira kundikandira panzeka kune muchendivharira makaya makandiva vese vandinamatira kaMwari vanondida vabva vadzichenesa nzira vanhu vanoruma vachipuridzira andambakudzwa akapisa chiraudza vanava kuti ngavatendeuke nguva ichibva kwetotsvaka jesu rwara ichetenziswa ndouya itaindinamate mumwe ane muzokwadi mhepo dzenyika dzisandikunde kwandingagotya ikweni ndichifamba naMwari ndaguma mwoyo yavo yakavoma nhamo yangu yose kavakaivona kutambura kwangu kwese kavakakuvona asi ndinotenda naMwari ndakapona vaitovhara kundiseka kane muzvikona vaitoda kuti ndimetswe nevhowesa jona sabhatimiyo pagaliliyoni ndakuvona bhati ndakadzidza chidzidzemi zvakavoma vanhu vanoruma vachiporidzira andambakudzwa akapisa chiraudza vanava kuti ngavatendeuke nguva ichibva kwetotsvaka jesu rwara uyo ichetenziswa ndouya itaindinamate mumwe ane muzokwadi mhepo dzenyika too much fire in the studio. Yes, fire in the booth.